Ana Chiwenga anenge achitaurisa zitereka vanhu varume. Ladies and gentlemen, nhasi tiri pasejari. Pana pakanyorwa nzimanzi Baba Masango 1-on-1 surgery kubata kwevapostori Faith Church. Manumbers ari kubuda aya. The reason why tatangira vhidhiyo redu panapa nderekuti kuna vamwe vanhu vandatange madzibaba Masango vanoshanda vari mumwena, vanoshanda vakahwanda, vanoshandira pasocial media vashandisa ghost account, votanga kutaura nyaya dzakasiyana siyana dzinenge madzibaba Masango vane vanhu vanenge vachitiza. Madzibaba Masango munowanika kupi? Patori panapa kumaziko ndopedu ndopamuzinda. Chero tikazinda kuna ana Gweru kupi kuna ana Dharuweni panapa ndopachi ndopamuzinda panapa ndopamuzinda panapa. Kune muchishandira pachena. No, panapa pariraitika kureva kuti panapa pasurgery. Kureva kuti pana vanhu vanenge vachiuya nditeka vanhu vanenge vachiuya vachiitwa zvinhu zvavanenge vachiitirwa pano. Kureva kuti adhiresi ikakosha. Kuna vamwe matsotsi anenge achishandisa zita rangu. Ndini Mutumwa Masango, ndini chakazoti. Vanhu vanofanira kungoona kuti pakanzi Madzibaba Masango. Panapa tigari pano, panapa ndopa imba yebasa chete. Yatikangotsvaga yebasa chete inomirira nyaya dzokubatsirwa kwevanhu. Vamwe vanenge vachibva kunze kwenyika vasingade kuonekwa. Vanouya vopinda muchitauro munomu obatsirika. Kureva kuti vakapinda mukati mumba vakutoitwa minamato yani yavo. Andimapona. Saka panapa pasejari. Kuzoti pane pakanyorwa madates amunonyanyowanika ekuti munhu akauya andosvika achikuwanai. Ndizvo chaizvo kureva kuti madates iyaya anokosha. Tine kunzvimbo yedu kusowe kuzasuko kwatinoita chechi. Panapa paitwa chechi panapa panongobatsirwa vanhu chete. Pane ma1-on-1 for free, pane ma1-on-1 for booking. Kureva kuti munhu unozwa zvauri kuda kuti ubatsirika nditeka. Plus matsotsi awanda. Unonza mumwe munhu aita kuti akatopedza kuti ubira vanhu vari kusere foko mhanzi pedza mumhati endai ndine Madzibaba Masango munowandiwana kurugara ndiona nditeka. Munhu azoziva kuti apa asi kuti apa ndopatinenge tiri panapa nditeka ndotenda. Alright, then topinda pachiprofita chamuri kupa munamato yenyu yakapindurwa here chiprofita chenyika yeZimbabwe? Muri kungozviona. Muri kuzviona kuti minamato tiri kupa vanhu nechiprofita chatakapa kureva kuti chakapindurwa asi charamba tichivaka minamato kuti Mwari aramba achikomborera vanhu vasunungurwe. Kureva takapa chiprofita tinofanira kuva nekundiso. Saka tiri kuti isusu kundiso kumberi. Ndo kunodiwa kuti vanhu vanga vachiyambutswa, vanhu vachikundiswa handiti. Zvifamba zvakaita sei? Zvakanaka. Zvinenge zvakukosha kuvanhu. Alright, rwendo rwenyu rwekugweru muri kunyanya kufambirei kugweru? Kugweru tiri kuenda kuita zvakasiyana siyana mukumaziko asi kuenda kuita ma1-on-1. Asi nyaya yebhodhoro Gweru yatanzi bhodhoro ngarisvike kunoko. Tirizadzikise kunoko. Ranetsa. Bhodhoro iroro ibhodhoro remhiko rechishamiso. Kureva kuti rine nhau dzarinobata dzevanhu vanenge vane matambudziko akasiyana siyana. Vanyanya nyaya dzemamarriages, dzimba dziri kunetsa, varume vakatiza, vakadzi vakatiza. Ndo matinokanda mazita mupi imomo. Yes, kureva kuti pane zvatiri kugadzira zvakakurisa. Tapedzapo tine kwatichaenda nazvo. Ende mafambiro ekuita bhodhoro rengomazigo ma1. Pano vamwe vakariona paFacebook vakariona. Nanhasi ndikuona kuti vanhu vari kutenda nebhodhoro iroro. Unozoti tine vamwe vanhu vatikange tichibatsira kudhara. Vaifunga kuti Madzibaba Masango vapera. Ndiri kuvaona vari kudzoka vachita kuti baba. Uzati vanhu vanoitwa zvakanaka asi chinipo chekuti vanhu havangokwanisa kutenda chete. Vanhu zvakanaka vari kuitiwa naMwari. Ndandine umwe murume wanga ndinenhasi panapa masikati. Akapedzera kuuya 2020. Asi aziva kuti baba ndakazovhura makambani ndakadai zvamukaprofita zvakaitika. Kureva kuti zvinhu zvatinochitaura isu zvinhu zvinotifana kuti zvinge zvichizadzikiswa. Zvinhu zvinoitika. Yes. Saka tikuti kugweru Saturday iyoyi chakachaya. Bhodhoro rinenge riripo. Parafamba. Apa taridarikidza bhozi takada kuti ripinde mu150. Bhozi apa ra100 tadarika kudhara. Vamwe vanoda kuisawo mazita mubhodhoro imomo vasarwa nenguva yakareba sei? Vanhu chiripo nje kuti isusu manyanditeka vazhinji vari kunyanya kuisa zvinhu zvavo vanhu vanenge vari kunze kwenyika that. Vanenge vari munomo vazhinji vari kuya panzvimbo. Asi vari kunze kwenyika ndo vari kunyanya kupinda mubhodhoro stereki. Vanenge vari kunze vanenge vari munomo tine rawo ratakagadzira nditeka. Nditine rimwe bhodhoro rakagadzira rikuda kuzoti tigadzire. Saka so inokuti zvinhu zvatinoita kuti vanhu vada zvinhu zvinobatika. Tiri kungoona zvishamiso.
saka zvishamiso ngazvionekwe zvobva zvaratidza maresults. Kugwero mukuritakura bhodhoro rinenge ririko kotsvimbo yemapomangozi zvese zvinenge zvakatozara zvinenge zviriko kugwero vanotozviziva vachinji vonde mamainzi meye vanotoziva kuti aya mutumwa masango akatopinda chakachaya. Tine vanhu vakawanda mamainzi vatabatsira mugwero meye zvichifamba. Yes. Hatisati tataura mazuva acho kuti ndeyapi. Kugwero tinenge tiripo Saturday iyoyi. Yes, tinenge tiri mugwero. Friday ino tinenge tiri muShavani. Saturday tinenge tiri mugwero. Sunday tinenge tiri muHarare. Sunday tinenge tiri muno muHarare. Panapa kutanga kusena 8 o'clock Sunday. Tinenge tiri panapa tichibatsira vanhu vanenge vasina kubatsirwa Saturday vayanditeka. Then tichipedza ipapo 11 o'clock takudzika kuchechi handiteka kuita minamato kusvika na 3 o'clock handiti. Aiwa mukomasiko zvokunamata hazvitomboda kumira. Tumatambudziko ano vanhu mukati umu akawandisa. Unoziva kuti takamborelaxa chitoti hano ngatimbozororai basa redu tozorora nda kutofamba naro. Vazhinji vanoziva madzamasango kubva nguva yakareba chaizvo. Asi nyaya iripo ndeyekuti tanga tambomira hedu tichiti hai ngatimboita zvimaprivate tichingoita zvakachinyararire. Asi kana kuti kuno vanhu vari kushandisa zita ripi iroro vachibira vanhu. Saka tiri kuuya pano tichiti aiwa ngatifambeni minamato madzamasango ndo vari pano. Ndepi imwe minamato isiri yemubhodhoro iyi yamuri kuitira vamwe vanhu inoenderana nematambudziko atiri? Yakawanda. Like ndamboona mumwe munhu pana Mukoma Sparks handiteka vaina mukadzi anga azvimba dumbu wachinzi ari kudai so. Ivo ndo vanhu vatinoda iwe ndikakudza ndikati vanhu ivavo tinovada. Vakazvimba dumbu vasakwanisa kufamba zvakanaka vanhu ivavo tinovada handiti. Yes, tinovada chaizvo. Tinovada chaizvo vanhu ivavo handiti. Zvichifamba zvakaita sei? Zvakanaka. Ndofunga kungoti varume ungari apa akapfeka vhesi nomukuru ari apa pa. Ndakambokudza ndakati ana Chiwenga anenge achitaurisa stereka vanhu varume vanomira navo vari apa pa vanotaura ivhangeri kwete mbichana. Vanotaura ivhangeri avo ndi Bishop Komba na Minister Murombo. Makadzoona kugweruka. Makazviona mega vakagweruka. Asi havangoita pese pese kana Mwari angovatuma panguva dzipi idzodzo vakutoita. Saka Chiwenga ndakaona vari kupfuurira mberi nekushora mapostori. Aiwa zviri kwavari zvezvazvi zvinhu zvekuti ndozvaakatisumukira nazvo. Kuti cheke ende kumberi akatisumukira mazita edu. Ndandozviziva kuti akati masango cheka ndanditi andozviziva. Saka isu tedu unongoziva kuti kugadzira kwechimwe chinhu chinondokura nechimwe chinhu. Saka tikuti isusu ava tinava isusu tikuti ngaparidze shoko chete. Isu tichiparidza kuti chi shoko kuno shoko ritoriko pake shoko ririko kureva kuti vanhu vanosadza kwavanenge vaita sezvavo vachida handiteka vachienda. Asi hatingati haasi kugona kuparidza shoko ari kuparidza riri right. Iye ndiye ari kuziva maparidziro ake asi kuti isusu Mwari atiite zvakanaka. Bozi ivhangeri yaMwari tsamba takaiona. Asi chendikana chekuti isusu tiri kuti munhu anozoenda achidzidza wega shoma noshi zvishoma handiteka kuti apa pandaikanganisa apa ndaida handiteka basa raMwari chitinda kupi kumberi. Chikudiwa chedu chekuti isusuka unozati machechi aya tinofananidzana nematimu ebhora. Kuna na Dynamos, kuna na Highlanders, kuna na Manchester United chechi ana Chelsea handiteka ana Man City chaidza handiteka. Asi chiri kudiwa ndechekuti kune mukombe kana chita mukombe totara nyawo dzekudenga kuna Mwari handiteka kuti tese tikanamata tese. Asi pane patinosenda nyaya dzani dzedu tese tichienda kudenga. Kureva tese tikunamata zita rimwe chete raMwari. Tese tingoti Mwari. Asi madedzero mazita emachechi ndiyakaita sezvayo yakasiyana. Zvodai Mwari tozeka panapa totwaniswa ndinamata vese yaiti namate panapa. Kureva tese tatingana kuna Mwari tese. Apa sisina kunzi iyi ndinhengi chechi yekwanhengi chechi yekamasango iyi chechi yekwaChiwenga iyi chechi yekwaMakandi. Tese taingana panzvimbo imwe chete nekuti chatikunamata ndiye Mwari. Zvafanira kuti inini vanhu vanototi chechi yekwaMasango chechi ndiye Mwari. Chechi yaMwari. Mapanzisa ipapo. Saka kureva kuti isusu vamwe ndo vanotifunza kuti pamwe zvongobatsira chete hatiwane nguva yekushumaira. Kungoti chete da kuti muzouya rimwe zuva chakudedzai varume ava varipo vachirova ivhangeri pamberi pevanhu muchirekodha zvinhu izvozvo vanhu vamboziva kuti kunoku kunoparidzwa ende kunotaurwa shoko rechokwadi. Mapona isusu zvakafanira kuti inzwa ega isusu haipana zvimwe zvatisingatonzvenga. Zvafanana Chiwenga zvimwe zvanotaura zvimwe zvinhu zvechokwadi handiteka asi kuti zvinhu zvechokwadi handiteka. Saka kureva kuti chero munhu ukaenda pachichechepo unogona kuparidza zvinhu zvechokwadi ane nzeve dzekunzwa anobata zvakaita zvakanaka zvakaipa ndese zvake anosiya andopona ipapo. Kureva kuti ndo zvinenge zviripo mukomaziko
zvakafanira ipapo munhu omwe achitoshoropodza zvakati mazouya nemaprofita enyu pafacebook handiteka zvikutobatsira vanhu vakawanda namatambudziko izvozvozvo kutoziva kuti kuna madzibaba masango munhu anobva atobatsirika anomapaona saka kuda kuti imimiwo mwana mwana kutokoshorai handiende hamwe patiktok zvangu asi pana vakomana ngaizokandawo zvedu mavhidhiyo anenge tichiita ndikanzwa vamwe vachinji vachitedzera ndimi dzangu wobva waisa mafesi yavo pamberi wobva wati ndinhenge vachitedzera ndimi dzipi dzatinoita isusu vakandatara zvedenga tiita kutaura zvedenga kana tatara ndimi dzevamwe vanhu iye kuti kusangana nevamwe vanhu apa vanomira hoho handiteka bhozi mwari anenge achikatituma handimapona usa zvakafanira ndimi dzedze dzinotaura zvadzinotaura unonzwa mwe munhu achipatsa rakachakacha zvekutaura kuti kudizvo zvimwe zvimwe zvinhu zvazvirikutodudza imabva mukovasigwa matobva kuita mabasa yakaipa imimi ndimi dzedzi makazitaura imimi mune mweya dzonotokudza kuti mutera ndimi dzakati imimi mabva kuita zvakati kureva kuti ndo basa racho handiti navana babagomba bishop gomba ndimi dzikarohwa kudai vanodzidudzira ipapa hani mazvona kureva kuti ndonha wamamirira dzinenge dzakaita kureva kuti muchechi hamungoti munhu wani ndiani kuti ndine zvese kureva kuti kuno vamwe vaprofita kuno vanoparidza zvakafanira chemangwenini makaenda nabishop gomba vanoparidza ana baminista muromba vanoparidza kwete michana nditeka indongomira pamweya chete ndichingorowo mwe musikana zvakanditumawo zvakandikwidzawo ndoparidzawo handingoparidza pese pese zvakatikwidza teteseo ndoparidza basi mwe musevhidongo kuti areka ndisvenge ndichiparidza anotumwa chipo chacho handiteka handisi mufundisi pane vakatumwa mapastors vamwe vanenge vatumwa kuparidza ivo vanotogara everyday atire pabhaibheri aisa kuti ndikuita izvi neizvi zvakafanira vatungamiriri vangu avo everyday ndogaita se vachitoverenga ivhangeri handiteka kureva kuti vanhu vanenge vaita chokwadi saka nhau iripo indikamira pakuporesa chete nepakuprofita papo nekutoita zviratidzo zvokuti nyika ipone mubvunzo wangu wekupedzisira vanhu vazhinji vanenge vachida kuuya vanozobvunza kuti manje kuti tinobva tati kana tabatsirwa todatorwa mavhidhiyo tichimanikidzwa kuti taura kuti ndakakurapai zvakati alright chinoitika paya ndechekuti ndisaka ndati kuchechi isati manikidza vanhu ba kuchechi ndokunoitwa mavhidhiyo kuchechi kwese usandishamisika vanhu aitoti wanda musoro pana mwana ndakatombobatsira sendakazovaona uri kuimwe chechi hombe pinda kusa vaita kuti ndakarapwa naprofeta isaka varapa kuchechi handiteka chete nachekuti isu chechi kunoita mavhidhiyo chena makaenda kumapenda kosi kunoitwa mavhidhiyo handiteka kundiwo matv anenge atoriko saka vanhu havafana kutya kuti vaprofita kuno kupata pavhidhiyo asi pana pasejeri panapa paitwe zvipi apaitwe izvozvo panapa private panapa handimapona like izvo zvinodai makasira zvakaenda ndi vanhu vomombe vangu vari panapa vakabiwa mombe uko vane mwana wacho anga akajoina pakuba mombe arito vanhu vaikutopenga vanga vari panapa nhasi nditika saka kureva kuti havatondigira mbudzi vanhu ivavo kunzi baba idyai mbudzi saka kureva kuti nhau iripo ndiye kuti ukaitira vanhu zvakanaka newo unoitwawo zvakaita sefuti saka tine minamato saka tikuti isusu chatinyanya kukurudzira apa vanhu vari kugweru shavani friday saturday kupi ikoko nivari muno muharare futi inini mukomaziko chandisingagona handigone anditi ndikunzwa mwari kuyaandiri vachiti toda kutumwa nyuchi kuno nhengira nhengi aiwa ngavapewo nhamba dzokuenda kuno nyuchi uku ine handiite zvenyuchi handiteka indoita zvekungobatsira vanhu nokuita zvandinoitawo ndakakuudza inini ndinotumira nyuchi dzichizoenda kuno vanhu ndichinyebera vanhu handidi handitumire panapa tsoko handitumire nyuchi handitumire handiteka ichocho ndokuda kugara ndautarira vanhu handiite zvizvo handiteka ini ndoita zvinhu zvokuti kana ndakugadza zvinhu zviri perfect like zvanoita zvobhodhoro zvinhu zviri handikutaura sandikusa zvinofanira kufambira vanhu ndinotenda aiwa mashoko enyu ekupedzisira gweru marangarirwa ende tu ndiri kuti vari kunze kwenyika ngavatore mukana wekubatsirika vafoni vanobatsirika kungobhuka chete wakutobatsirwa handiteka yes vanotuka iwa arambe muchituka chaizvo tichienda kumberi handiteka hanzi kukura kwemba kuti senzouita sei kufamba inogona kutsika nepari wanzi pane mbwa 20 kana 100 chaidzo haimbofa yakarumwa nembwa ba kureva kuti isusu tinoziva pano vanoshoropodza pane imwe nganga ndikatoona musino ichitoshoropodza itaura yaona bhodhoro reye akatanga kutaura zvainotaura nzi auye achiri muprofita kana achiri nganga da kukubvunza bhodhoro rere iri munamato handiteka vafanira katora bhodhoro rekoko ndoisa vachira mukati woti zvazvo chingangere izvozvo indasiyana kuti ndomboti madzibaba ndomboti hausati wambona wandendeka nchero ndakasungira kana chuma muchiuno handiteka kana kuibona mumaoko kana kuti mwe musi masuti ndopfeka
makapfeka sutu kamuchinzi Prophet Ningi. Ndoita madzibaba anditeka mutumwa Masango anditeka kana dzimwe dzenguva munhu wozondiona akambondiona ndikasunga zijira ndikafukira zijira remudzimu kana wozondiona dzimwe dzenguva ndikabata bute ndichiti kumboita zvechimatara hatite izvo zvandiite ikoko indiita zvekunamata chete wakaya kunoku iwewe chero wakaya pafree unongo chingopiwa nhombo nemvura dzaunonamatirwa anditeka zvoma zvakaita sezvazvo zvakanaka kana wakuti madzibaba ndikuda minamato mombe tokupa hoko dzinoshanda dzatinoziva dzinodudzira anza chete ndotenda maita basa ndiwo vatinawo mutumwa Masango. Nhasi tati tikuratidzei pavanenge vari pasejari pakanzi madzibaba Masango 1-on-1 sejari. Zvatanyanyoitira ndezvori kune vanhu vanobva kuti madzibaba Masango harisitomboziva kuti vari kupi. Maona kuti pavatori panotozikanwa, saka munogona kuuya ipapa mukabatsirika. Hamutorwe mavhidhiyo kana mauya kusejari, asi mukauya kuchechi tinenge tichitorawo mavhidhiyo edu echechi zvatinongoita kumachechi kumwe kwese tinenge tichidaro. Aiwa mutumwa maida basa. Ndotenda baba wangukomborerwai. Thank you.